Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Nengochani zamada kana chichichi zamada mirai zamada ite zamada mundu udzize kuita amundu udziri zvekuita tatilisha sei amuna Bobby risky chai Nengochani but amumutsiuri amunoda kutsura ndini tsege wenyu tsege wenyu nanduza chichi anoda kana pane munhu ndikutsirai kufonera Mabrijo, please call Mabrijo. I'm not happy nezvaari kuita because ndini ndakamupa mbiri usura aita zvaari kuita zvokukisa nemasikana ina magenesiti izvozvizvi ende Mabrijo ndiri kukuudza ukasandifonera ndikuuraya career and I will block you and I will remove even ngobhadhira rent. Ndinoda kukuudza uri kurasika. 2 Mabrijo, anything chawawa kuita zvitanga wandifonera, I'm your fucking boss. Uri kutrenda but trenda for the right reasons, not bad reasons. Ende munhu wese ari kunditega ndinakakupa mbiri ndini Jay-Z wako ini. Haiwa, I'm pissed Mabrijo, I'm pissed. Ukasandifonera ndiri kutaura, I'm not happy. This is bullshit yauri kundizwa, bullshit yeje, bullshit.